Salutations to those who are young and young at heart. Oremi, Madamfo. Enyi, Salam alaikum. Hola, buena gente. Bonjour, legend. Linja, Dumelang. Murigaboto. Mulibwanji. Murigaboto. Makadini. Karibu. Mwakaitawani. Mwakaitawani. Munotambere. Welcome to Blackview SDA online platform. This is a place where your soul will find rest. Did you know every Wednesday and Friday at 6:15 p.m. we have consistent midweek prayers? Not only that, during the day from Monday to Friday, if you need a soulful song, please tune into our platform and indeed you'll find rest for your soul. On Sabbath, which is Saturday, we have services from 8:30 right up to 6 p.m. What do you expect to find? We have got the church at study, Sabbath school, music, it's story time. Even our little ones, the children, will find solace on Blackview online worship platforms. Yes, not only are they going to receive a powerful sermon for them, but including the songs, and they'll sing the songs of Zion in the comfort of your home. Yes, you are waiting for the power hour as we receive the beautiful words, the wonderful words that come from the Word of God. In the afternoon, we have got powerful discussions, not only for the young, but even for the old, as we prepare this journey on this planet Earth before the sundown. Yes, there is a sermon that will usher you into the new week as you listen to God speak to you. What are you waiting for? Tell your friends about it. Don't forget to join us on YouTube and Facebook. Like our page and subscribe to our YouTube channel. God bless you as we meet on Blackview online worship platform. Nobody can stop me. Nobody. Don't you wanna go? I'm going there. Nobody can stop me. Uchiwenaka kenyi uchirara uchiona ushawa wepetko ukaumire upfeke chishangu chimbi zangu yakupfura ndudzi dzenyika dziri kunyongana dziri kubvunda kwazvo nekutya inzwa makumbo engoro dzobvunda uchiwenaka usanonoke usanyengedzwe nezviro zvenyika rufaro rwayo runopfuura siya ruchiva nepfuma yepasi uchiwenaka chisiya zvese bisa misoro ziso ritarise uone mbiri yaJesu mambo ona kupenya kwake kumakomo uchiwenaka imba ufare ona bisa misoro ziso ritarise uone mbiri yaJesu mambo ona kupenya kwake kumakomo uchiwenaka imba ufare. Okwase zvakare shama dzangu panguva ino tikuenderera mberi nenyaya yedu yehope idzi dziri kungovhungwa apo nepapo but dziri kuratidza kuti dzaakunosvika kwadzinofanira kuperera. Idi kwatabva kwakure kwatakuenda padhuze zviri kungoratidza kuti hope idzi hazinyepi. Ngative nenguva yekunamata zvakare. Baba vedu vari kumusoro kudenga, tikomborerewo sevana venyu netariro yenyu shoko renyu. Mutibatsire Mwari pakuzadziswa kwehope idzi, kunyange zvichirema tibatsire kuramba takashinga. Mutipe tariro yemushoko renyu kuti nerimwe zuva
will see the day when our dreams shall be fulfilled. Vakutendai zvose muzita renyu kusingaperi. Amen. Toda kutarisa nyaya yedu nhasi tichitarisa musoro wenyaya inotiwo nzara kumba kwaJacob. Uyu mubvunzo wandiri kuitawo. Ndiri kuti inini nzara kumba kwaJacob ndo mubvunzo wandinawo. Nyaya yedu tichasimuka zvakare tichibva muchapter 41 yaGenesis. Tikasimuka nayo pavhesi ya37 inoti kudii ipapo tiverengerewo sikana verse 37. Chinhu ichi chakanga chakanaka kuna Farao navaranda vake vose. Yes. 38. Farao akati kuvaranda vake, ko tingawana mumwe munhu wakafanana nouyu uno mweya waMwari maari here? MaEgyptians namambo wavo vese vari kubvumirana kuti Joseph is a rare breed inokwanisa kuwanikwa. Tarisai pfungwa dzaFaro, mutarise pfungwa dzevakoma. Faro achitungamirira vanhu vasingapinde chechi naiye wacho, then Reuben achitungamirira vanhu vechechi. Vari kuwirirana kuti hatingawane type iyi yemunhu. Thank you. Verenga vhesi ya 39. Verse 39. Farao akati kuna Josefa, Yes. Mwari zvaakakuratidza izvozvo zvose, hapana munhu wakangwara wakachenjera sewe. Mwari zvaakakuratidza zvinhu izvi zvose ndiFaro, hakuna munhu akachenjera sewe. Paakarota paHorebu akaudza vakoma, vakoma vakatoda kuti tonga. Faro ari kuti uyu ndiMwari akuratidza izvi. Verse 40. Ndiwo uchava mubati weimba yangu. Panapa ndiwo chabata imba panapa. Vanhu vangu vose vacharayirwa neshoko rako. Iwe ndiwo wakupa vanhu komandi. Asi pachigaro changu choushe ndipo pandichava mukuru kwauri. Chandoda kukuzivisa ndechekuti shamwari, maonero andaita zvazvo Mwari wako zvandaona ndezvekuti Mwari ane ministry yaada kuita newe. Pane zvaakutuma kuti uite. Ini chandinoziva ndechekuti zvawatumwa naMwari kuti utiitire kunoko hazvichinje chigaro changu. Ndoda kuti muone pfungwa dzaFaro nepfungwa dzanaRubheni. Faro ari kuti Josefa zvese zvauri kundiratidza kuti you have potential hazvaafekte chigaro changu, but vakoma vari kuti ivo nyaya zviswa yako iyi iri kuthreatena mapositions edu, of which Faro ari kutaura the opposite yekuti zvawapiwa naMwari ita, ini chigaro changu hachina threat. Zvino Farao akati kuna Josefa, tarira ndakuita mubati panyika yeIjipita yose. 42. Farao akabvisa chimhete chake paruoko rwake akachiisa paruoko rwaJosefa, akamufukidza nguo dzomucheka wakanakisa, akamushongedza chiketani chendarama pamutsipa wake. Verse 43. Akamufambisa nengoro yechipiri yaakanga anayo, vakadanidzira pamberi pake vachiti, pfugamai, akamuita mubati wenyika yose yeIjipita. I'm seeing some traits dzehope dziya dziri kuuya. Vanhu vari kunzi vagutsikana vese zvikanzi pfugamai. Muchaona kuti nyaya yekupfugama pane pamwe payakambotaurika mukati mechiroto, but Faro is acknowledging zvaari kuona pana Josefa. Mukaverenga pazasi verse 45 inobva yataura kuti Josefa akatochinjwa nezita, akatopuhwa mudzimai, vakatoita vana. Josefa anga aine makore 30 paakamira pamberi paFaro, which means kuti paakatengeswa anga aine 17 then 13 years dzaakagara ari muIjipita, of which 2 of those years roughly ndo dzaakaspenda ari kujeri. Zvikanzi Josefa pavhesi ya 46 akabva pamberi paFaro ndobva atenderera nyika yese yeIjipita achiona minda. Zvikanzi pamakore iyi toda kuiverengera verse 47, tiverengere verse 47. Verse 47. Nyika ikabereka zvizhinji namakore 9 amaguta. Verse 48.
akaunganidza zvokudya zvose zvamakore 8 akanga aripo panyika yeIjipita. Akaviga zvokudya mumaguta zvokudya zveminda yakanga yakapoteredza guta rimwe nerimwe wakazvivigamo. Josefa akaviga zviyo zvikaita sejecha regungwa zvizhinji zhinji kusvikira akarega kuzviverenga. Josefa nekuda kuti anga ina mari pese paakasvika production was there. Kwanza akaunganidza chikafu nezviyo, maguta ese akarima akaita zvakanaka, chikafu chikazara. Zvikanzi akaunganidza chikafu chekuti chaita sekunonzi ijecha regungwa. Pavhesi ya50 muchaona Josefa achinzi akabva azvara apuwa vana naMwari. Zvikanzi apuwa vana naMwari, mwana wake wandofarira uyu ane zita randinofarira panapa ndekwe uyu anonzi Manase. Zvikanzi for God has made me forget all my toil and all my father's house. Zvoreva kuti Josefa ari kuwana comfort paprogress yezvinhu zvakaitirwa naMwari, but ari kutarisa paanopa mwana zita remwana, ari kurumbidza Mwari pamusoro pezvaakamuitira, atarisa kumashure nenhoroondo yaakanga abva. Nyaya yekuti iyo Josefa akaona zvese achifanira kupa credit kuna Mwari. Akatarisa threat yakaitika paupenyu hwake paDhothani, akatarisa zvakaitika zvose, ndokuona kuti pandange panapa hakusi kuti ndakagona, but kana paine anogona akandinyaradza ndiMwari. Regai nditi kuvana vaMwari mukati meupenyu, irregardless yezvinhu zvatakasangana nazvo mukati meupenyu, patinoona progress yatinowana ngatiregedzei kuramba tiri bita. Ngatitende Mwari nekuti if it was not for God, you could have died at Dothan. It could have been a true story that you could have been eaten nezvikara zvepasi from Horeb to Shechem. Zvanga zvichikwanisa kuitika zveshuwa, vakomana vaya vaikwanisa kutozonhonga hembe yemunhu akatodyiwa live, akatodyiwa from Shechem to Dothan. Zvanga zviri chokwadi kuti kukandwa mukati megomba yaikwanisa kunge iri option yaMwari, but waikwanisa kunge Joseph wakatourayiwa. But you could have also died mugomba repaDothani. Panguva imwe chete maIshmaelites anokwanisa kunge akadhileya, asina kuuya, asina kupfuura, usina kutengwa kuenda kuEgypt. Kunyange the journey yairwadza from Dothan to Egypt, Mwari was preserving you. So there are some other routes that we take so that God can preserve our life. Joseph ari kutarisa nyaya yaitarisa kumashure nezori kuti komana dai Mwari akanga asipo mama Potifa, neaccusation yandakapiwa namai Potifa nemhosva yavakandipa, I could have been killed. Joseph ari kuti akomana, it was possible kuti ndaifira mujeri, and a deadly execution, because muchaona kuti pamabutlers esaya ari maviri, one akanofa, one akadzoserwa mabasa, and one adzoserwa pabasa akatokanganwa Joseph. Perhaps Faro aikwanisa kuzogumbuka pamberi apa nezvaakaitirwa pamusoro pemudzimai wake, kunyange dzanga dziri nhema. It was reality as presented namai Potifa. Aikwanisa kuzourayiwa naPotifa nekuda kwepresentation yamai Potifa. Mukukanganwa kwake naButler, the longer he would stay in jail, it would have been probable kuti aikwanisa kufira mujeri. But Joseph anotasaona kuti okay, akandibudisa mujeri panyaya yakaita seiyoyi, handingazvipe mbiri ndinoipa kuna Mwari. Mwari ndiye akanditora. Butler akanganwa akanorotesa Faro arota, ndobva ashaya hope kunyange nekuvaroi. Butler ndobva azorangarira kuti kune mukomana wechihebheru ari mukati mejeri. Joseph ndobva azoya presentwa. From there ndobva aita the second in command mukati menzvimbo yeEgypt. Mwari ndobva amuvhurira mukana wekuprodusa grain. Ari kutarisa zvese zvizvo pakabuda mwana, ari kubata mwana wake akati mwana wangu anonzi Manase, nekuti Mwari ndiye andinyaradza pamatambudziko ose aita. Ndakangama pamusoro pehama dzangu, zvaindirwadza, asi Mwari nekuda kweprogress yandaita ino, ndoda kutenda Mwari. So he called his son Manase. Ndoda kuti kuvana vaMwari panguva ino, as we remember the old days dziri bitter, patakarwadziwa nekurwadziswa, patakatengeswa nepatakakandwa mugomba, patakarwadziswa, patakapomerwa pose, there is always a time that God gives you a blessing in your hands. When those blessings padzinosvika mukati mumaoko mako,
vakaropafadzwa vanobvuma kunyaradzwa mukunyaradzwa kwavo voascriba everything chavaita kuzita raMwari. Zvikanzi Josefa anoti aita zvose, anoti Mwari ngaakodzwe. Zvikanzi anozvara mwana wechipiri pavhesi 52. Zvikanzi mwana wechipiri anomuti Ephraim. Zvikanzi zvichireva kuti for God has caused me to be fruitful in the land of affliction. Regai ndikuudzei vana vaMwari, mukati meupenyu hwatiri kurarama, mukati mebhorimo rese reupenyu ratiinaro irori, mukati mekurwadziwa nebitterness yebetrayal yazvakaitika mukati meupenyu, ngatitende Mwari nekuda kwana Ephraim. Nekuti mukati menguva yakadai, mukati menguva yekupomerwa, mukati menguva yekurambwa neshamwari, mukati memhuri, mukati memabasa, mukati kwese kwatiri, always Mwari anoti reminder through an Ephraim. Toda kutenda Mwari kuti mukati mekurwara, mukati mekutambudzika kwako, mukati mekuramba, Mwari has a way of reminding you kuti kunyange wakadaro Josefa, remember the past. The past does not favor your results. Your results are only best. When you see God moving through your life. Verse 53. Then the 7 years of plenty which were in the land of Egypt ended, and the 7 years of famine began to come. And Joseph said, the famine was in all lands, but in all the land of Egypt there was bread. There is not even a mention of Canaan. Joseph, even there are no names attached to that. Joseph is now the main actor, not in Canaan but in Egypt. At the same time, Egypt irikusimuka pachikafu. Chaichasimuza Egypt pachikafu irikusimudzwa nekuti Joseph akapiwa authority yeminda yose. Zvikanzi apiwa minda yese. Zvikanzi there was famine, kwakava nenzara. Mushure memaguta e7 years kwakazouya imwe nzara yakabata pasi rese. Akuudza vana vaMwari kuti pari kunzi pasi rese ini ndinotenda kuti kuburidza nenyaya iyi kuKenani kwakanga kune nzara. Egypt is now mentioned because of the presence of Jacob. Of Joseph. Ndoda kuti nditi kuvana vaMwari, pane dzimwe nzvimbo dziri kubudirira zvino nekuda kwevanhu vatakarasa, vana murambiwa vatakadzinga pakati pedu, vanhu vatakashora tikarova nemagokora mukati medzimuri, tikarova nemagokora mukati mechechi, tikarova nemagokora mukati menyika, tikadzinga mukati mesociety. Nzvimbo idzodzo mukadzitarisa dziri kubudira nevanhu vatakadzinga. Muchaona kuti the present day America, mukaitarisa inyika yakaendwa nevanhu vakanga vachitiza persecution muEurope meso. Vari kutiza persecution mukati meEurope. They were running and searching for a country without a king and a church without a pope. Vanhu vakaenda ikoko munguva yeMark Ages vachitsvaga nzvimbo yekuti kwavakanga vari vanhu vakanga vari falsely accused because of religion. Nekuda kwekuraswa vakaenda ikoko, they found the present day America, a land without a king, a land which was without a king, and a church which was without a pope. Everyone during our days, everyone takes pride. Panyakuti, I've been to America. But the history inotaura pachena kuti yakatamba nevanhu vaitiza. Ndoda kuti kuvana vaMwari, panguva yeupenyu huno, for unknown reasons, nezvakaitwa nevana vaJacob, Egypt just came up.
ikabudira pane vanhu vari kubudirisa vari kuisa Egypt pamepe, but vakasikwa vakabva one day at a certain time vanhu ivavo marejects emhuri, marejects emasystemos angarava panyika. Verse 55 zvikanzi, so when all the land of Egypt was furnished, the people cried to Pharaoh for bread. Then Pharaoh said to all the Egyptians, go to Joseph, whatever he says, do. Ndi Pharaoh zvikanzi, handidi kuneseka, ndina Joseph. Saka iyi nyaya haisi nyaya yekuti ndikaneseke when Joseph is around. So presence yaJoseph kuEgypt yaibvisa headache kuna Pharaoh. Joseph was the answer to all the tribulations in Egypt in terms of food, which means the opposite in Canaan. So when Pharaoh was rejoicing for presence, Joseph, what was happening in Canaan? Because the famine was all over the face of the earth, and Joseph opened all the storehouses and sold to the Egyptians, and the famine became severe in the land of Egypt. So all countries came to Joseph in Egypt to buy grain, because the famine was severe in all lands. When Pharaoh had no headache in Egypt about food, my Egyptians what was happening in Canaan? Chapter 42, Genesis, verse 1. Verse 1. Zvino Jacobo akaona kuti zviyo zviripo muIjipita. Jacobo akati kuna vana vake, munotarirana neiko? Akati, verse 2 akati, ndanzwa kuti zviyo zviripo muIjipita. Burukiraiko, mundonditengerako, tipone tirege kufa. Mirayo. Ndatinini nzara payakanetsa muIjipita, vanhu vachinochema kuna Pharaoh zvikanzi, musandinetse nyaya iyo. Nyaya yomusandinetse nayo, endai tina Joseph. Ndatinini Joseph was the solution in Egypt. Pharaoh angasinganetseke nenyaya iyo. While Pharaoh was having some sleep, Jacob was having sleepless nights in Canaan. Why? The presence of Joseph in Egypt was a solution, but the absence of Joseph automatically was the problem in Canaan. So, don't know what you do now, Mama, decisions are tinoita mukati mekurarama. Mama, jealousy yatinoitirana pakati penu inobada kudziko kuvagara. Munoraisa Jacob. Musoro wa Jacob unotema when Pharaoh is rejoicing. While Pharaoh was going for retreats, ari kufara nechikafu chiri paEgypt. Achisaka nemota magonyeti ari kunozotsvaka chikafu paEgypt. Jacob was cracking his head twice. Number 1, aichema mukadzi wake Rachel akanga afa. Number 2, Joseph adyiwa nechikara atozakana pane guva rake. Number 3, vakomana gemu renyu rekumafuro one zvarava kuita mudhare. Ndoda kuti vana vaMwari, madecisions atinoita, jealousy and competition should never be tolerated pakati pevana vaMwari. Why? Because it gives a headache mukati mebasa raMwari while Egyptians are rejoicing. Zvikanzi Jacob anoti kuvana zvikanzi, vakomana nyaya kutoramba mutarisana muri pano, iye zvino havasiri kumafuro mani. Vakumba, regai ndikuudzei kuti vakomana, vasikana, vana baba namai, shamwari dzangu mukati mechechi, mukati menyika yeZimbabwe, mukati memachechis akasiyana siyana, mukati mekubasa, magemu atinoita tiri kumafuro ane marepercussions atinoita taakumba. Kana kufudza mombe kwapera, zvoukandana mumakomba kwapera, tinenge taakudasiradza kumba. Vakomana manje magemu avo ekubharira hembe eheka, hembe makabharira mudhara anotori nayo akaichengeta iri mumba. Ari kuti ndo pakazhirwa mwana. Hembe irimo yemukomana wamakati akafa.
fine. Madzoka problem yenyu naJoseph mukwiziva, fine. Maayeti peace but pamba pari kumasadza. Madzoka manje kumba manje ndopari kuti vakomana muri kutarisana panapa panofiwa pano. Magemu ekumafuro kana achinge apera reality dawns. Kana tichinge tapedza kubvarurana, tapedza kupazana, tapedza kugara macancels, the adrenaline yadzika, ruveko, the eyes are normal. Matamo, zvese, that's when you see that the gap is empty. Matarisana manje, chikafu chakudiwa pamba, muizawo takanyepera mudhara pari kuchema, aidi kuzeya navamwari. Reality dawns. Verse 4. Asi Benjamin munun'una waJosefa, Jacobo haana kumutuma navakoma vake nokuti wakati zvimwe ungawirwa nenjodzi. Yes. Verse 5. Zvino vanakomana. Mira ipapo, mira. Ndiri kuda paora i verse 3. Ndoda verse 3. Verse 3. Pane kuenda. Ipapo vakoma vaJosefa vane 10 vakaburukira kunotenga zviyo kuIjipita. Ya, ndakidzwa nepapo. Vakoma 10 vakaburukira kuenda kuIjipita. Saka kumba kwakasara Benjamin. Saka vakoma vaJosefa 10. Joseph was number 11 and Benji was number 12. Vakoma vari ndo vakaenda mutsvaga zviyo kuIjipita. Ndoda kuti muone kuti timu yakatengesa Joseph paDothan is the same team yakatera zviyo kuIjipita. Koramu yakakwana, hakuna ida kubiridzirwa kupuwa ripoti yepaIjipita. Saka dzimwe nguva Mwari zvaanoita so, taita zvese zvatinoitira napanyika, Mwari anotipa mukana wokuti tizoona, dzimwe nguva anotipa mukana wokuona results ezvatakaita. Mwari anotipa dzimwe nguva Mwari hatione mukana results, but dzimwe nguva anotipa pasina anobiridzirwa anoda ripoti. Vakoma nekukanda Joseph mukati megomba ndo timu iri kutakura zviyo, kuri kuteera zviyo kuIjipita. Ndoda kuti nditini vana vaMwari, mukati meupenyu zviyo zvatakadzinga, zviyo zvatakakanda mumakomba kumabasa, zviyo zvatakakanda mumakomba mukati memhuri, zviyo zvatakakanda mumakomba mukati medzichechi, zviyo zvatakakanda mumakomba mukati menyika, tichazviteera kuIjipita iri fukora. Vakomana vari kuda zviyo, but they don't know who is behind zviyo, who was behind zviyo. Verse 6. Verse 6. Zvino Josefa wakanga ari mubati wenyika, ndiye waitengesera vanhu vose venyika. Vakoma vaJosefa vakauya. Ndoda kuti muone kuti imwe point yatoda kubata sati tasvika ipapo tonopedza nyaya. Pfungwa imwe yatoda kunobata ndeyekutiyo, pamba paJacob panoita nzara. Shamarika, ndoda kuti unzwise nyaya. Jacob akanga ari munhu asiri wokutamba. Mukaverenga Genesis chapter 25 kunana verse 29, Jacob ndiye wokubika supu. Esau achibva kunovhima ndobva asvika ine nzara zvikanzi shama ndipo supu. Jacob ndobva ati kana uchida supu ndipe birthright. Uyu ndobva amwa supu, ndobva aguta. Jacob ndobva anyarara, but papatoitwa trader. Deal sealed. Mukaverenga verse chapter 27 verse 11 kusvika kunana 19, muchaona Jacob namai vake vanoronga nyaya yekupa birthright kuna Esau. Varonga nyaya iyoyo, Jacob anouya nenyama yabikwa namai, osvika kuna baba zvikanzi ndauya nenyama iya. Esau asati auya, baba anobvunza, wakurumidza kuiwana sei? Inyaya yakamboparidzwa naSaura wangu, munoiziva. Jacob anotiye Mwari vandipa. Vanhu vakawanda kunyange madhiri etina vanokuda kuisa Mwari.
Jacob anoenda pamberi pababa osvikaoma zvikanzi yahembe maoko ndaaiswa asizwi ndiraJacob. Zvisinei baba sisi vangasaune zvakanaka. Jacob anotaura kuti ndini Esau. Apedza izvo anopiwa birthright. Apiwa birthright anotiza pamba. Ndiri kutarisa makomborero akapiwa Esau, akapiwa Jacob. Mukaverenga chapter 28 yaGenesis kunena vhesi ya 12, Jacob anorota yatikati the miastic ladder, manera aikonekta pasi nekudenga, ngirozi chifamba. Ndiri kutaura Jacob ari kutaura nedenga richitori tsotsi rakagukuchira makomborero ekuba. Mwari anopromisa ma blessings. Watotora panzvimbo yaakavaka zvikanzi akasvika shonga akaisa dombo akati panzvimbo inonzi Bethel nekuda kwekuti akaona mukati medenga. Jacob on his way kwaLabhani tiri kutoona ndokumba kuri kurohwa nenzara uku kwemunhu achitori tsosi ane makomborero. After agara kwaLabhani, Jacob anoshanda 14 years in terms of labor. Jacob was a hard worker. That's Jacob. 7 years anozvikredita pakuda kupuwa mudzimai wake Rachel. But mutemo wenyika unotiwa ipapo tinotanga mukoma ndobva apiwa Leah. He had to work again for 7 years to get Rachel waida. Ndiye Jacob ane kumba kwaita nzara. Ndosaka tine mubvunzo wekuti vakomana kumba kwaJacob kuita nzara here? Pamba paJacob kunzi kwaita nzara. Genesis chapter 30 mukaverenga kubva pavhesi ya 32, Jacob agara kwaLabhani kwasekuru kwaazwa navakadzi. Agara ikoko vanoburana pamusoro pemawages. Jacob akuda kuenda sekuru Labhani vanoti Jacob haungaindi. Jacob anoti handiti agreement panyaya yezvipfuyo. Ese zvinenge zvaita mavara ndezvangu. NdiJacob richiri tsotsi ari kuwana zvikomborero izvi. Labhani anobvuma. Abvuma kunonzi Jacob waidzaingoti yabereka mbudzi zvine mavara. Zvikomborero zvikuwira pana Jacob. Chapter 31 yaGenesis. Jacob anotiza kwaLabhani. Chiso chaLabhani chashanduka, vana vati uyu ari kupedza upfumi hwababa vedu. Ndopakazorangarira Jacob kuti aiwa Labhani havazi baba ndaasekuru. Rega ndikudze munhu waMwari, mukati muupenyu kunyange zvikanaka sei usakanganwe kuti Labhani ndaasekuru. Jacob anotiza. Chapter 32 muchaona Esau anochaja towards Jacob. Ari kuuya kuna Jacob anotungamidza mhuri kumberi nezvipfuwo zvakawanda kunoita apizi mukoma wake wakanga abira birthright. Anosara paJabhoku river kumhiri. Ari ikoko Jacob anotanga kunamata, anosangana nemutumwa. Mutumwa paanorwa naye kusvika kwakuedza. Mubvunzo wotiwo mutumwa akuda kuenda anoti ndiende. Jacob anoramba akabata zvikanzi haungaendi usina kundikomborera. Mubvunzo unobvunzwa nemutumwa unoti zita rako ndiani? Shoko rinotiro anobva ati Jacob. For the first time Jacob said the truth. Jacob anobva anzi iwewe kubva nhasi hauchanzi Jacob baba vemandudzi wakunzi Israel. From there, the transition from Jacob the deceiver to Israel the father of mankind. Jacob anochinja zita obva anzi Israel. Paanonosetla mukati, paanonosangana na Esau,
anosangana naye ari kukamina hake pakakomborerwa. But pfungwa yanoda kuti muzive ndeiri, ndeyekuti kubva pakava Jacob birthright kusvika pakusangana kwake naEsau, ari kwaLabhani nekumwe kwakadaro, akanga aunganidza upfumi hwakawanda zvakadaro zvekuti nzara haingarove pamba paJacob. Shuwa nzara ingarove pamba paJacob. Hatidzokerei kunyaya yedu vana vaMwari. Nekarongero kaJacob aka chinongarayika kuti pakatanga nyaya iri kutinetsa yezviroto iyi yakatanga vakomana vari kumafuro. Kumafuro kwakusingangofudzwa hwai dzevanhu vane mbiri, kwaienda vanhu vaizikanwa kuti vane zvipfuwo zvakawanda, mathousands emakwai nezvipfuyo. Vaitoenda mumapastures akasiyana-siyana. But pakatanga nyaya yekumafuro, vakoma pavakatanga kunetsana nemukomana, Bhaibheri kundiratidza manje kuti kumuvha kwaJoseph from Canaan to Egypt, there was that transition yekuti zvikomborero zvepaCanaan slowly they moved into Egypt. Joseph achibva paJordan achienda kuEgypt. Zvinoita sekuti kana tikatarisa nyaya yacho pese painosvika pane zvairatidzika. But today tiri kuona pamba paJacob paine nzara. Saka toda kubvunzana kuti ichokwadi here kuti pamba pemunhu akaita seuyu tingataura kuti pangaite nzara. Jacob akanga achitori nezvikomborero richitori tsotsi. Jacob transformed from Jacob to Israel. Jacob aiva nezvipfuyo zvinotyisa zvakadaro, oita vana, oita musha unorova nenzara. Bhaibheri robva rati pana vhesi ya 6 zvikanzi, now Joseph was the governor over the land, and it was he who sold to all the people of the land. And Joseph's brothers came and bowed before him with their faces to the earth. Joseph saw his brothers and recognized them, but he acted as a stranger to them and spoke roughly to them. Then he said to them, where do you come from? Tiri kutarisa panapa kuti pfungwa yatinoda kuti tingobata vana vaMwari ndeyekuti Jacob anga ine mhuri yakanga isingakafanira kurohwa nenzara. Nhoroondo yaJacob inotaura kuti munhu akaita zvikuru, akaitirwa zvikuru naMwari. But nekuda kweprinciple yakatyorwa kumafuro, nzara yakarova pamusha. Ndiri kuda kuti kuvana vaMwari panguva ineyi ichokwadi here kuti pamunhu akachinjisa makwai kwaLabhani, pamunhu akashanda 14 years ashandira vakadzi vake, akachinjwa zita, sei pamba pake paita nzara. Jacob vana vake vatevera. Ndikuudzei kuti vana vaMwari, zvatinoita kumafuro tinozviteera netsoka. Joseph hatina kunyatsotaurwa kuti akaenda nei, whether aifamba kana kuti zvaita sei, but at least he had some company yevanhu vakanga vaine macamels. And the one thing that the Ishmaelites would not want to do was to tie their slaves mukati menzira to the extent yekuti anofira imomo, then they get a loss yekuti afira muzira. So they would try by all their best kumuchengeta kusvika vasvika naye kuKenani ari kutengeseka, ari in good shape. But not with the brothers. 10 koramu iyoyo yepaDhotani yakateera zviyo netsoka. Vana vaMwari ngandikuudzei, handibvei kuna Jacob. Mwari akatanga chechi yake, Mwari akatanga mhuri dzake, Mwari akatiisa muzvipoka, akatiisa munyika medu. Nzara yauya sei pamusha pedu? Regai ndikuudzei vana vaMwari, nzara ingarove sei when we are so blessed nealto yakazara mukati memachechi, soprano nebesi, zvipo zvemweya zvakazara mukati mechechi. Ndiri kuti kuvana vaMwari panguva ino, zviyo zvatakatengesa mukati memafuro ndizvo zviyo zvatiri kuteera muIjipiti.
dai Mwari vakatibatsire, Mwari vatikomborere, pachechi paita nzara, padzimhuri paita nzara, munyika maita nzara, kumabasa kwaita nzara. Imwe nzara yacho haina kuuya nekuda kwemuvengi, inzara yezviyo zvatakatengesa kuIjipita. Mwari paakatanga chechi, haana kutanga chechi ine nzara, akatanga chechi yaaiziva kuti pachechi yega yega pano zvinodiwapo. Imbondiverengera apa shamwari, imbondiverengera. Umboona pane nyaya tikuda pana 1 Corinthians chapter 12, ndimhanyire ipo vanhu. Tikopedza hedu nyaya yedu tichiti pachechi paita nzara. Ko Mwari wacho Jacob hongu akanga asiko kumafuro, but Mwari paakasika nekuisa chechi yake panyika pano, aiziva kuti chanako sei pachechi paita nzara, pane zviyo zvatakaisa kuIjipita. Verenga vhesi ya 12, tiverengere iyoyo. Verse 12. Yes. Nokuti somuviri uri mumwe, Yes. une mitezo mizhinji, Yes. nemitezo yose yomuviri, kunyange iri mizhinji, miviri ndomumwe chete, wakadaro Kristu. Yes. Verse 13. Nokuti mumweya mumwe isu tose Yes. takapedziro. Zvikanzi muviri mumwe, but une mafunctions akasiyana siyana. Verenga verse 4 futi baba. Verse 4 neverse 5. Verse 4. Zvino marudzi mazhinji ezvipo aripo asi mweya ndomumwe. Yes. Marudzi mazhinji okushumira aripo uye Ishe mumwe. Marudzi mazhinji amabasa aripo asi Mwari mumwe. Yes. Iye unobata zvose muna zvose. Verenga verse 28. Verse 28. Mwari wakaisa vamwe pakereke, pakutanga vaapostora, Yes. wechipiri vaprofita, wechitatu vadzidzisi, tevere vaiti, vana mabasa esimba, tevere zvipo zvokuporesa, navabatsiri, navabati, namarudzi mazhinji endimi. Amen. Saka pamba paJacob he had everything, but ngatishifte kuti Jacob ane vana 11, 12 vakanga inavo vakasimba, ndo pari kurohwa nenzara. Ndiri kuti ini vana vaMwari, kana makatarisa Jacob pamba pake pasingafaniri kutomborwa nenzara, ngatitarise kuti paJacob semunhu kana pasingafaniri kurohwa nenzara, what more mumba yaMwari? What more mukati menyika yeZimbabwe? What more mukati memacompanies? What more mukati medzimhuri? Nzara iri mukati memastratas ese atatauraya ndezviyo zvatakadzingira kuIjipita. Tichazviteera netsoka. Dai Mwari vatibatsira, takazviuraya tega. Zvikanzi vakoma vanotosvika pana Josefa ndiye aitengesa zviyo. Ndoda kungofungidzira kuti zviyo izvi dai mutauro wedu taingoti zviyo zvaifanira kunge zviri zvokumba kwedu. But Josefa ari kuita zvebasa manje. Ari kuita zvebasa. Munhu ainge achifanira kunge akabata kapu yezviyo pano pakutengesa ari kudhisa, but hope dzomunhu dzazadziswa pana Josefa aipasa kuva Rubheni. Because paIjipita Pharaoh kuti Joseph, take care of that, my position is secure. But Reuben, he felt threatened. Zviyo zvakazoteerwa kuIjipita. Vana vaMwari, ngatingwarire nyaya. Pachechi yaMwari, Mwari vakaisa zvipo. Mukati medzimhuri, Mwari vakaisa zvipo. Mukati memabasa, Mwari vakaita zvipo. Mukati menyika, Mwari vakaita zvipo. Vana Joseph vatakatengesa, tichateera zvipo izvi netsoka kuIjipita. Zviyo izvi zvaiva zvokumba kwedu. Sei nzara yarova pamba paJakobo. Mwari wedu vari kumusoro kudenga, tibatsirewo sevana venyu. Mutibatsire kuchengetedza zvipo zviri pakati pedu. Musatitendera kuti tizvidonete kuvatoro tozozvitevera netsoka. Tikomborerei, mutikomborere kudarika zvamungatiitire mukati memhari dzedu. Bvisaiwo jealous necompetition pakati pedu. Mutipe simba rekupfuurira mberi nebasa renyu mukati medzimhuri, mukati memachechi, mukati menyika nemukati memabasa. Muzita renyu toonamata. Amen. Tenziko zvawarini musa
vatononoka tenzi vamwe vadzokera tenzi vatendi venyu vazara nezvivi vashoma vakamira murufaro rwenyu mutsanyi vakarara chemanyi vamuke vanoyeranga vati tenzi aswedera mwenje yenu ifute zviuno zvisungwe vese vagadzirire kumuona tenzi mutsanyi vakarara chemanyi vamuke vanoyeranga tenzi aswedera mwenje yenu ifute zviuno zvisungwe vese vagadzirire kumuona tenzi